makore esa yadarika yabhekazini yaingozikanwa kuti chingwa chayo yaibikira muharare munomu, yabikira muharare kugrenade side yobva yadhilivhara national wide. But nhasi panapa tikusangana neimwe nyaya iripo. President Emmerson Mnangagwa has commissioned a test of the art bakers in plant in Bulawayo this Friday. It produces over 160,000 loaves a day, serving the southern region of the country. The plant is an epitome of the Second Republic's trust of recapitalization and modernization of local industries as the country strives towards the achievement of Vision 2030. Sosi yacho yanga yakanyora nyaya yacho muri kungozvinzwawo matauriro zviri kuitwa iri kubva neku-ZBC ikoko ndo pari kubva nyaya, but plant iyi inowetha 27 million USD ndo plant yebhekazini yanga ichikomishenwa naPresident Emmerson Mnangagwa. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika mukantri yenyu yeZimbabwe. So kana uchingotanga kuzvika pana peri first time yako, gara wa-like au subscribe nekuti tinogara tichikuigirai ma-updates ezvinhu zvakakosha zvinoitika munyika yenyu.